Amanaka, calmness inoitwa nevarume pa-closure DNA pavanodzwa kuti mwana haasi wako. Ndiyo here nhai boys? Shame. Vanotoita kutonhora apa pakamera yacho inenge yakatiswa kufesi kwemwana waAdam. Inini hangoka ndona hangu sekuti violence inofanira kutanga chiimaba pakamera bhozi haufanira kuratidza maweights ehasha dzako pamberi pekamera. Haurevi nhema ipapo. Timu riyariyaka rinozosara zvaro rovava nekuti kamudzikamiro karinoita haiwa zviko kuma-DNA evanhurume. Zvinenge zvisati zvadzika hazvo. Bad news chaidzo munhu anopfava semubora. Inga baba Sibi munogara kutaura wani kuti hasha manyemo. Ndakagonerwa ndikasetwa murume. Imagine smiling face with open mouth and cold sweat. Because I wouldn't act in the way they do. Zvipauri kujamuka kaizvo. Unotozviwana kana uri paboyfriend neti kuti uri pamurume. Boza ungambojamukire murume ari kuchengeta mwana weboyfriend. Ipapo tinoona kuti hauchishasha unambongwara. Inini maonero angu ka ndinoona sekuti kuita paternity test means kuti wagara uchiziva. It's just a confirmation. Saka unenge uchitoda kujamba nemufaro kuti waprova point yako. Unotozongonyara chete uri pakamera. Ichokwadi ichocho Daddy Sibi. Vanenge vachiziva chokwadi. They don't even look shocked. Madzimai. Po herei. Kunditi Daddy pamberi pemurume wenyu. Kana baba Sibi ndatojaira inini. Ndatomboita hangu stress kare ndisati ndaziva zvema-DNA izvi. Kuchengeteswa mwana asiri wako uchiziva kuri nani pane kuchengeteswa usingaziye. Imagine boys unenge uchifamba nako karokesheni kese uchitenderera uchiblinga nako uchipinda nako mumabhawa. Vakadzika denga chero renya hamuna. On top of that, kanenge kasina kana kutombofanana newe. Wotonzwa kamukadzi achitokuzirira kuti hanzi mwana akatora zvese zvangu ndakakukurira pawa. Izvo kwani? Ndazobvuma hangu. Vanhurume vakasimba chokwadi. Inini nanhasi handisati ndabvuma kuti ireality iya. I think acting chete. Kamudzikamiro kayeka. Ndiko kanonzi ka-chewing the cud. Inishona kati noti kudzeya. Ngatisanyepera nehedu. Hasha dzedzitopupa mukati pai. You can tell by the way he'll be tapping his feet and the head movement. Anenge achisonyara kamera paya. Because dai pasina kamera, anogona kutorova munhu zenya chairo. Kuva calm ikoko ndiko kunoita kuti vachengeteswe vana vasiri vavo. Pamainzwa kakunziwa ndigura kunorira. Ndizvo kazviya zvairehwa nevakuru. Unenge wagurwa kacho kanorira ikako. Unobva wazvininipisa kunge muriwo usina mafuta. But ndinakuona kwanguka amugaba afanira kugasa chinhu 1 because paipai pavanotanga nechirungu paipaika ngavatanga waonishona because mamwe madzimai ari kuzoridza mhururu vanza pekuti the tested father is excluded. Wobva watoti mhururu paipai. Zvishuwa pachirungu apo ka vari kureswa zvekuti vanhu vakawanda vari kuvhiringika napo kana pana patiri kutozviona. Zviri obvious wangu. Anga akuda kutosutoka kaachizama kuteedzera. Sike seida zonenge wakangwara iwewe. Uda zonenge iwe ndiwega unogona kunatsopronounce mawedha achona iwewe. Chinonetsa pakuti the tested father is excluded as the biological father of the tested child. Therefore, the paternity chances are 99.9%.